pane mashoko atoona kuti panguva inoi vanhu vazhinji zvari kunzwira tsitsi aiwa general Constantino Chiwenga pamusoro penhau the gentleman agreement yavakaita nemutungamiri wenyika. Tichiona panguva ino zviita sokuti pane machanisi ekusideliniwa, vamwe vachiona vamwe vasikana vekuwomen's league vachiti chinomona, tichiona vamwe vachiti aiwa the Mafidi dynasty. Panapa toona kuti vakomana veopposition vanouya vachitaura mashoko ashamisa vanhu kuti vabva vapembenuka vanyazoona kuti aiwa mashoko awa we must consider them also. Sanapinda mashoko aiwa anobuda nyogwa panapa subscribe or like or turn on the bell icon. Tinoenda pahendo yeanonzi Admire Mupemi, anoenda nenhau yake yaanonyora achiti vazhinji vakafara uri munhu akagwa replaced Mugabe. Thought he will make Zimbabwe better, not knowing is the worst. If you think general is better than ED une dambudziko mupfungwa. ZANU is a dead poor. Akadzidza neasina zvakafanana. You are forced kuva dofo to safeguard the looting scheme. Aya ndo mashoko auya achiswa mudariro nemukomana anonzi Admire Mupemi. Zora nhasi adikana kutora side da kuti vanhu vambotipa kuti imi munoti kudii pamusoro pemashoko ake ari achiti aiwa kana tichingotaura nhau yekuti tangotransitina leadership kubva from this individual tinoisa pane mumwe, but tiri muma limits kana maboundaries at the ruling party ZANU-PF ari kuti hapana zvangofanana, hapana kuti tichienda nokuda kwokuti kunyange wakadzidza zvangofanana. Ari kataura mashoko ekuti kana muchiri ngotaura zvinhu zvezANU-PF musati matanga kutaura ngatichinjei tiise rimwe bato rinyowani. Mashoko anouya achiswa mudariro nemukomana anonzi Admire Mupemi auya achiti vanhu vamboonawo kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu mbutudza mafungiro enyu. Aiwa, musaona subscribe or like, sit on the bell icon.